kwenda kari Brian anomba kundinyenga izvezvi. Ndidari nawe Brian was. Handina kuzvinyazvo. Handina kuzvinyazvo. Bale nana zara kuti yeu. Rimbwe yemunhu. Go and tell your relative. Ndidari nawe kuti bvisa bruka. Izvezvi uya rapa pasaidi pangu murume wako. Iwe ndakada basa nawe. Wangu akatonimirira kwaari izvezvi. Wako nditori naye anomba kundinyenga. And for your own information, I am 2 months pregnant. I know the woman is very good night. Fuck off. Because the Yagaja say, Yagaja out. All right, you're a boy. What do you want to tell mama and DP? Ah, that. Mama. And I'm Mangara. My lawyer and in ours, we can have a court. Why do you want? It's better to have a Buddha. Rabu, mommy, so I don't wear a man to win a day. If you want to have a day, I want to have a day. I want to have a day. I want to have a day. I don't care who does our take. I'm taking a shade red. Put in the brown, next in the blue. Nay, it's a black. Who does this? My moon, the other one says, I'm fine. It is. I never done that. Why someone is going to turn to win that idea? Because my brain's out. The 29 is a third but side bound. I'm going to cheat. I'm going to cheat. Move it. The 29 is a woman. The one with the house that the woman is a winner. The one. Forward the audio, like now. What do you have to do with me? Hey, barika riri kwa hori zvie. Hey, yes. Icha, nakana basa na mwa. Adano glenchi, adano glenchi. Barika riri kwa wangu, barika riri kwa rume. Ene, Brian, tamuramba kana mwere, wasima kuti cha. Adano kana basa na zoini. Brian, bro. Tolo, uyo, chuna mwari mwana, no mwana mwazo, nengwa mwana zoni. Tolo, ndine, uno mama shai. Uno mama, my name is Faith Marere. Uchukongwa wato uzia. Uno mama. Wando, nisho babana branch hapa nemuru mamutengeru wa chicken ini uchi mama. Uchi mga mwakutu njifu na njifu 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 njifu. Uchi njifu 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 njifu. Uno mama yewe. Eze. Ufonele izi. Umuze mru mwangu. Brian nitori nae. Akatoka yete black. Chete red. Vete ne black and gray and white. Jean red blue. Buti ze brown. Ndizvozvo mama garamba ikoko fonerera sana bongani vana tsese vafonerero vaudzi andirega basa nazvo shaudze kuti AJ yana Brian iwewe ndio kutovesta future ya Brian ende ine chivo future Brian azvinzo utori ine king mele ane chi nona chakunya kunya zvamurume zvamutemerera murume zvira lakwerera. Ndosa ndirikudza kuti iwe uri chembere kuna Brian andirwadziwa. Zvine basa rakakosha kunyengwa kusvirwa. Da kuzvionaka. Ndizvo zvarikutondisvira nobva nondisvira wani. Havhora kusvira ndizvozvo. Ndizvozvo. Svirwa kasi iri chembere. Ndizvo zvine nakirwa yakachechaudzwa ndakudzwa kuti yakachechaudzwa. Iwo ndekuti dhafu. Zvine basa rakanaona kunyengwa nondinyenga. Ndati baba usagara naye. Paada kundinyenga anotongondinyenga zvakadaro. Ndizvozvo kumurume wako pane chaasingaziwi here ndakamuona. Ndizvozvo wakamudza akadi kukunyenga nekusodhini. Oh. Fuck off. Ende anozondinyorova nyoro. Ndizvozvo kandiri chembe chigara kanaye kana ari murume wako.